Dururu dururu jori ma jitima. Ayuaga jori ma jitima je mudenga. Jori ma jitima. Shagananga ba Jerusarema ho. Ayuaga ba Jerusarema mushawa baba. Ande mu Jerusarema. Tijano vara ba Jerusarema. Oh, ba Jerusarema. Mushawa baba. Jerusarema. Bagadi enyu vana wa mtuma senjoni. Ama neshamwari nose vakatikomberedza. Ama dzedu mukunamata munashi. Tinokukokai pa St. John City pa Mhondoro pa Jerusarema re St. John. Tinenge tine mutambo mukuru declaration. Kubva musi wa 7 August kusvika musi wa 13 August 2023. Tinenge takaungana ipapo on behalf of the whole St. John, on behalf of our bishop Dr. Mabiza, ndiri invitai kuti muuye kuzosangana nesu, muuye kuzonamata nesu, tiuye kuzorumbidza musiki tiri pamwe chete, tichiita zvagare wane mutumwa, tichiita sekuda kwababa. Nyasha dzake dzichange dziri pamusoro pedu kubva musi wa 7 kusvika musi wa 13. Makasununguka mese vanopinda makereke ipi tinoona matamwari mumwe chete, tinokukokai weyai tibate tiri pamwe chete, tichirumbidza musiki, tichinzwa mweya unoti, tichinzwa tiri kufanira kufamba sei. Tinokutendai zvikuru, tinovimba kuti tinoonana ikoko. Tanga musi wa 7 kusvika musi wa 13 tinenge tichigara ipapo pa Mhondoro.